mwanangu kuno hakuna kumira bo mufiro waita ikonomi so aiwa mama mira ikudaro wani ndimi makavhotera pasiriripo ufunga inini ndakavhota zvakanaka zvakazongomuka zvakachinjwa mangwana chamisa watakasarura vakamuramba chigaro vakazvikadza ndadzoka zvakare neimwe video asi ndisingaende mberi kumbira mumbotanga mumboti kapata subscribe okay ane babas nasinda kugira video iri vanhu vachitaura chokwadi kumanikidza vanhu kuti vavhotere pavasingadi ZANU-PF munonyadzisa aiwa vana veZimbabwe vachema varadza kurwadziwa ZANU hatichakudai tibvireiwo hatichakudai ZANU-PF taneta 22 tashupika tamanikidzwa kuvhotera petisingadi tigona kunyora saka tibatsirei vanhu hapana kuvhota kwataita nhasi isu tiritora panguva yakaoma unotiwo chinazvo izvi unotiwo vana veZimbabwe vanhu havada kuti kuwadzira nyika vari kuda kuti kanganisira nyika so guys ndo mukana watapiwa naMwari variko Mwari muchatitungamirira taneta neZANU-PF paradzei vanhu ava Mwari so please don't forget to like and subscribe. Thanks.